Makadiko sabu. Abo wanovara. Kwakadi? Tinofara isi. Ah. Komuri kuendepi? Muzukuru wakakanjerero. Vanonovara kuti unawe. Vanofara vafunga kati mbowatsikawo. Wagona? Komuri kuendepi kuone skati? Bamba. Mva padora. Wakadi yako kuharare. Kuharare kuri right. Vameno kuno kumusha kuti kuri sei. Kumusha kunotakarawa neningi. Nekurima. Ndagoroneri. Tatoti uyozobatsira gogo sezvo NZIRA wapamba nayo nevana iyi. Unosvika nayo here? Kuti kungaiteko naye sabhuku ingaonei rodi? Ndapenyu kuno munosvika kwenyuko. Rodi yemakuva iyi nzendo dzemakuva hadzisina kumira zvakanaka. Anova iri rovhara kudai. Rovhara kwairi kuitawo. Inyaya kuti vanhu vakuda kuiziva kuti ndiye masabhuku. Ichopamba mani hatina zvokuti kwai zvipoko. Munokuwara nezvipoko. Sabhuku ndo rodi yanengoisaka kuchikoro mazuva ese pandaenda kuchikoro paya. Iwe isusu anoona yezvi waenda kuchikoro kuvhidhi isati yavakwe. Korera isati yavakwe. Vanhu vakadzara vakazhagadzwa nekorera, vakazhagadzwa nekuvhidhi, vakazhagadzwa. Saka izvezvi vamwe vakatongozvivirawo, vamwe vakaroiwa, vari kumuka pamakuva. Ndopawo. Saka muchiko naye sabhuku ndo rodi yanengoshandisa mungandudza zverodi nhasi rodi yandangokura ndiri. Uri kuona kupera voice uku. Kuimba parufu. Ndakatobva kunocherera murewa izvi. Ndakazvinzwa. Murewa wakabva apa nedzineningi neushu. Wakavurawa neiyo chichikovhidhi. Alright. Asika zvekuzotonga rodi naye sabhuku kuti hanzi rodi ndiye masabhuku chichi. Rodi yaingofamba munhu wese madhezi. Inyaya kuledhi mani. Vana kuledhi vakadzara vakabva. Kumakuva kudaenda nako nhambo dzinoku. Usakujaira, unozviwa. Usajaira jira izvi. Ndabata akachema vanhu vakawanda pamakuva apa vakabva vasingadi kufa. Ndakatojaira kudhara rodi. Kupera hawi kuimbira vanhu vachiviswa pavanenga. Gogo chaipa ndatovafonera ngoti unongofamba nerodi yawagara uchifamba nayo. Vava vachireva yemota inotenderera. Iyo yemota handinyatsokuyisiva zvakadaro. Inongorwa straight unosvika penyu pa. Nguva ndisingazivi kuya kuno. Yakazara yogadzigwa nayo mpika. Yakazosara yogadzirwa inda. Saka iwe dai madzoka ndokupinza ndonokuziya ipamba. Kwasviba ndakamira panapo. Chiwedzera kusviba ndakangomira nemi panapa ndichadzira. Hauna pondo. Pondo ndiowedzera pondo. Baba ndindiudzira rodi kuti sviba ndiri panapa. Ndipo pondo. Ndipe pondo 6. Aiwa. Unongondipa pondo 6. Muzukuru wakanlela. Ne indodhakwa nepondo 6 keni. Handisi munhu uri wendinganza ndodhakwa nepondo 6. Blah, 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 blah.